Kaunye. Ndiwe. Neva Makuni. Ndimi changamire. Nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekutema miti mumunda mangu. Yekupisa zvidhina. Uye kurimira fuya yangu pasi. Yanembo dzako chitupa nemari dara kutaura izvozvo ndiaro Kaunye achitaura kuna Neva Makuni. Right, taura tinzwe Kaunye. Yakaitika mambo wangu pamusoro mambo chete. Nyaya yakaitika ndeyekuti welenzi wakauya muna 2016 wakaratidza mukano wachitaura kuti wamakuni hawana munda, asi wamakuni wakabvisa mapigs akanga asiwo aiswa wachibva watema miti. Tichibva tazodaidza land commission ichibva yauya muna 2023 unoyo, yauya basiya yaisa maboundaries ichitaura kuti hapana munda. Pandasima fodya pendakaratidzwa kunzi ndo panotangira munda wangu wamakuni bvauya bvawarimira fodya yangu pasi. Taendesana kumakoti, tadzoka wachiudzwa kunzi hakuna munda. Inini mbou yangu yandinayo yandakabva nayo kukoti Neva Makuni ndiye akanga ari plaintiff panyaya yakatongwa kwaMajor Street muna November wapfuura. Ana Kaunye ari first defendant naAaron Kaunye ari second defendant. Ruling a court, the application for a peace order is dismissed. Saka isi munda kai. I peace order. Aisirichi. Aina judgment emunda. Kadiri uri kutaura. Okay, endera ngomberi. Ngowapedza ere kambi. Zvadaro iwo waita anzi warimira fodya yangu pasi waiti enda unomhanga kweunoda nekuti inini ndiri muofisi ndinorima ndinoda ndinogara kwendinoda. Iyo hanzi ndiri kurima munda mangu, asi iye ari kutaura ipapo ndopatinoda kuweka ari kuti zvinonzi hapana munda. Saka pachezvake ari kuzvikontradicta. Ari kuti ndiri kurima munda mangu, welenzi wakauya wakati hapana munda. Patonishamisa ari never arikutonzi hatorina nemunda ipapo ndizvo zvataura. Hanzi hapana munda. Anoti kuti hana munda, hanzi pari kunzi hapana munda. Sangisa nepako Zvichireva kuti hapana nechi musainterprete wrong. Ndo zvazvo zvatinoda kuti pajekezwe. Iye ari kupa statement ari kutaura kuti pamunda pangu welenzi wakauya wakati hapana munda. Wamakuni. Wamakuni wakanzi chi? Hapana munda wawo. Ndio pakanzi wamakuni hapana munda wawo. Asi ndi wako. Pa map hawatoripo pa namba yawo haitoripo pa map, asi pa ground wari kuti uripo. Pa ground wari kuti uripo. Pa map pa hapana. Hapana namba yawo. Munda iwoyo uchinzi ndewani? Ndo zvatoda kuti establish. Ndewangu. Uchinzi ndewako. Pa map. Okay. Chipindura. Ndina hangu zvandingataure mapepa angu ndeaya. Tsamba iyo ndati dare
Tsamba yakabva ku the acting chief lands officer. Boundary dispute at Longfield between Mr. Makuni Neva, defendant of plot 69, and Mrs. Anna Kauye, complainant of plot 67. District Makoni, date 5/15 November 2016. Name of officers present: Kubara, Principal Land Officer; Chitida, Principal Land Officer; Happy, Cartographer; Muyambo, Cartographer. Members present: Murinda, Chairman Cell; Omega Kaitano, Vice Chairman Vitgo; Daniel Makoni, Committee Member; Abo Parenya, Chairman Vitgo; Nyamafeni, Treasurer; Lakmo Makua, Secretary; Mufumi, Committee Member; Maraire, Committee Member. The team has made the following observation. The Committee of 7 confirmed that pegs identified were the correct recorded of the pegs which were done during the land reform program, since they were the people who were present during planning and the demarcation process of the farm. 2, the lands officials present has no objection to the said pegs, since the pegs still being recognized by the minister until security of tenure documents are issued at the farm. This program will correct the misnumbering and sizes. 3, a counter going into the waterway was identified between plot number 67 and 69. 4, the area on the ground for both plots confirmed to the size of plots on their offer letters permits, which the use of a GPS machine. We have resolved that Comrade Makuni and Mrs. Kauni to stay in harmony and respect the pegs done during the land reform program. The pegs were identified as the conservation contour going into the waterway. Along the contour, there is a tree which cuts and a corner post to the western side. CCC, District Office Makoni; CCC, Province Office Manicaland. Wane tsamba wani iri kutaura kuti pane munda wawo. Iwe zvauri kutaura uri kuzviona kupi? Ndo zvatiri kutaura apa, tsamba yavo iri kutaura iri kubva kulenzi, iri kuti wane munda. And wakauya wakatoona mapegi iyayo akaidentify. But waitaura kuti pane miti zvese zviri kutotaurwa apo. Kuti pane miti wakati, makondiwo akati, zvese zviri kutaurwa. Hapasi kungotaura zvepegi. Zviri kuto identify nemiti nemakondiwo. Makondiwo angu chaiwo andinotorima inini itu. But iwo akanzi hapana munda, kanto zvatiri kubvunza. Iwo kuti wakauya lenzi wakati hapana munda. But apo vari kutaura kuti wane munda. Vari kutaura kuti wane munda. Iwo wauya uchitaura kuti hapana munda. Ando matauriro awaiita vanhu vedenzi pevaiuya vachi. But vari kunyora tsamba iyo. Uyu yaanoenda nayo kukoti, uyu yaari kuuya nayo kukoti ichitaura kuti ane munda. Iwe chitipo yako iri kutaura kuti haana munda. Yangu hangu tsamba yekuti handina munda, apo hawana munda, handina. Mapepa angu ari kumunda. Saka wadii kuuya nemapepa ako acho? Uri kuziva kuti uri kuenda kukoti wosiya mapepa? Kusatoziva mambo awo. Iyo wadari? Ndikuona pana ndechekuti kana chimwe chacho asina kuchinzwisisa. Zvangonera nekapepa akauya nako akati peace order. Asi tachizotoda kuti zvinhu zvinokutaurwa pamusi kuzvinzwisisa. Nekuti apa ndo hwana changamira patotorwa maploti 2 atori nenhamba dzacho.
izi plot number yakati neplot number yakati tati yavoka itorimo saka ndosiyati iwo aporukakakazana ndichi utazi zviri verbal zvisina pakanyorwa ungotaura no wirenzi wakati unongokurambira awane proof yainayo ndizvinhu zvangu zviri panezvo ine plot number yangu inhamba 69 zvese zvirikukanyorwa yako iwo cheche yako plot iri kuratidza kuti iwo neoffer letter namba yako ndeyakati hauna futi saka usina ndingozvivhiringidza wega pamvetanga ndinoona sekuti nyaya yawo yake nayo hapana nyaya asi pane nyaya iripo yekuti pamaplots enyu muri 2 pamakapiwa imimi pamakagoverwa wanga uripo hautozivi kuti migano yacho yakamira sei newako wacho hauzi migano takaratidzwa kose uzoti wakadzorirwa fodya newawo iwo singazivi mugano ndopendanga ndaratidzwa pendakazosima fodya ndopendakaratidzwa wakaratidzwa nani newelenzi pandatangira wogoratidzwa munda usiri wako munda ndowani aiyo payakagowiwa hayo mutanga gowiwa 2000 saka munda ndowani because tirikutaura 2016 wakanga uchiri mwana wanga usati watomboziva zvemunda by that time 2016 iwe munda wari kugara ndewani baba ndo wakaenda wachindoita madispute neyo ndo wamakaita here wachikuru wakaenda kudispute wakutaura mai wavo ndo wandaenda nawo kukoti mai mbuya kauye wakataurwa nelenzi kuti gumirai apa mbuya kwakusi kwenyu kwese kwamuudza gadhi handi kwenyu ndekuwawawa bvisai magadhi enyu wakabva wasiya magadhi aya saka ini ndakushamba wawana wangu tiri kukwada bedzi alright asiwo makarimira here fodya inge ari mwani uyu pasi pamusoro akatanga kurimira fodya yomumwe ndiwawa ndobva ndaenda kumudhomeni ndo akazotipa simba rekuti iyi nyaya yamakuti handichaigoni ini ndaita muduku tsamba iyi endai kupolisi tikaenda kupolisi polisi yedhenze katinyora tsamba kuti endai kukoti ndikauya pakoti ndozvaakonza kuti tizoya kukoti wachibva waziva makaita handizvo makapinda nemunhu pege ndiishi gumirai apa uku hakusi kwenyu nekuku wachibva wataurirwa ndowatagara saka iweuramba nekoti wakaenda kukoti uri kuramba zviri kutaurwa nelenzi unozoda zviro zvinotaurwa nani zvefodya zvaurota kuti ndakarimira fodya pasi handina kumbobvira akanga asiiwe anga ari mwana mudiki mukoma wake ndiaka wakauya munda mangu achimwa fodya saka lenzi yakati pande pavo koti ikataura verenga judgment yekoti madzorera verenga judgment yekoti yekoti kwete yekoti yekoti judgment ino judgment wanozopedzera kupembera The land officer visited the scene and prepared a report. The report was to the effect that both parties were to respect the pegs that were shown by the officials. The pegs were identified as the conservation contour going into the waterway. Along the contour, there is a tree which cuts and a corner peg to the western side, which means wakutaura zvakatoa necommunity noelenzi. Alright, iwewe uri kuita nhano taakukuripisa nekuti hausi kunzwisisa uramba uchishungurudza munhu pane court judgment pane lenzi judgment hamene kuti urikuda judgment yani. Saka wewe unongorora kuti mambo aite arambe zviro zviri kutaurwa nevelenzi committee wakagowa minda yacho
because uruka uchinyepera darika kuti hanzi hapana mapegi, hapana minda. Uye nevhana munda. Uye nevhana munda. But lens iri kuta kuti ane munda. Court iri kuita uphold that kuti pane ane munda. Iyo ururamba uri kudi, uri kuuya kuno, urura kuti riri mambo tipikisane nemakotsi. Akutongodawo kuti tigadziriswe mambo. Patika iyo hamusi kuwanzwisa here ndiuye panzvimbo kuti ndikunongedzerei zviri kutaurwa nemakotsi aya. Ndiuye panzvimbo uone. Ndo zvamuri kuda here? Kuti kondiwa hausi kuriona, hausi kuriziva, ndiuye panzvimbo ndinongedze. Mobhadhara $50 ndoya pamunda ipapo. Ndikuratidzei makondiwa. Nemuti uri kutaura. Nemuti uri kutaura. Uchibhadharai $50 kana uri kuda kuti ndiwe ndikunongedzerei. Mobhadhara $50 ndoya ndikunongedzerai kana usinganzwisisi zviri kutaurwa nebepera. Wazvinzwisisa ka? Sachienda unogare zviri kutaurwa kuti nepeace order kuti garai muri runyararo. Musaende kumunda kweumwe, uyo usaende kumunda kweumwe. Zviri imimi kana akanga auya achipinda pamunda penyu futi tatonga nyaya hatichaitongi futi. Akanga auya taakungomupa judgment yekuti anofanira kuzonge achikubvisirai mombe imimi nemombe yedare yekuramba kuteerera zvinotaurwa nematare. Handiti chisimukai moenda, kwete kundoramba uchinetsa makomrades. Okay.